Mangwana nakanaka, ndiri mutori wenhau wekwaedza Muchaneta Chimuka. Ndiri kuno kuBudiriro 4 kwekune murume awanikwa akazvisungira pamuti wemumango. Pari zvino vanhu vakaungana uyezve mapurisa aripo akarindira chituna. Ini pane zvakaitika nechandingatsanangura nekuti iye anga agara achirwara. Saka munhu anga ane mazuva achongotaura ngenyaya dzekuda kufa. But nyaya dzoitika ndeyekuti abuda manheru mawani. Takarara. Manheru nezuro. Atabva. Angobuda angoti inini ndoda kumbobuda panze ndimborohwa nemhepo. Obva atobuda panze otovhara dhoo. Saka ndabva ndasara kubva ndatobatwa nehope. Time yandazopepuka kumafoni pandazoona kuti mumba hamuna munhu. Pandaudzawo vanhu kuti vamutsvage obva ati tamushaya. Ndopazofonerwa maibhuraini papa atinogara nepolisi kumapasti 7. Kunzonzi mune nonzi resistance kanje momuzive. Kanzi tiri papolisi pabridge. Tiri polisi tiri pabridge kana muchikwanisa uyai muone zvakaitika. Ndo chandinokwanisa kutsanangura zvekuti azvisungirira nei kana kuti chii chamuita kuti azvisungirire. Anduri paigara chimotaura kuti ndinozozviuraya. Chichanyaya kuti uchinomunesa. Zvokungoti ndanyanyorwara sitereki ndogona kufa. Semunhu ainzwa musoro. Saka manheru kana arara zvaikwidza. Miri wese waingorwadza. Utanzoti aimboenda kujimu. Yanga iri nawo yemusoro here kana yaingoda kuzvisimbisa muviri wake? Musoro ndo waimurwadza. Aitotadza kuenda kunotrena nenyaya yemusoro iwo. Pakanoteswa vakati chii? Kunoteswa kuti zvecovid kuti aifungira tane covid. Anga asati ateswa covid. Saka musoro hauna kutoko kuchipatara vanamboisa mairi zvakaita kuti musoro wacho unyarare. Nesoro vakaenda nefrendi yake kuchipatara. Vangopiwa mapiritsi mamoxil. Handizivi kuti kana pane chimwe chakateswa akabatwa. Ndichandakaona. Chandakangoona pane matesti akaitwa nonga BP hapana chandakamboona. Kumakadhi akichi pachipatara aripo? Asara kumba. Vambosasiya vana vangani? Inini ndoziva 1 ari kumusha. Zita rangu rekuberekwa naro ndonzi Agnes Makokotera kana kuti mbuya Makokotera. Mutsika nemagariro echivanhu munhu akazviuraya haapindi mumusha. Akapinda mumusha achirara mumba. Zvinoratidza kuti matambira ngozi iyoyo kuti vana vanoteera kwaari. Tsika iyo inongoramba iri mumusha imomo vanhu vachizviuraya vachizvisungirira. Saka kana kuri kumamisha munhu anongonzi achibva kumochari obva angopfuura nekunze kwemusha onovigwa nezvinhu zvake obva avigwa nazvo. Vamwe asati abviswa pamutariro wazvisungirira vanomutukirira vagomurova aripo nokuti anenge aita tsika dzisingatenderwi kuti munhu azviuraye. Chimwe chinhu chinokonzera kuti vanhu vazviuraye havasheye mapurobhuremu nevamwe. Ukataura nemumwe munhu zvinhu zvinokunetsa anokubatsira hauzosvika panguva yakadaro yokuti uzvisungirire. Ukazvifungira zvinhu kazhinji unogona kuenda kujeri kana kuzviuraya kana kuita zvimwe zvinhu zvisingakodzeri mutsika dzevanhu mumagariro kana muchivanhu. Vanhu tauriranai kuti inini ndakundikana ndine zvinondinetsa kuti vamwe vanhu vakubatsire. Asi ukashaya mubatsiri ukangozvipa decision wega unofa. Zita rangu ndoitwa Wilson Kangoma. Ndinobatikana zvikuru nenyaya dzekuwanda dzekusungira kuita vana kunyanya vechidiki. Madrugs, vana kunyanya madrugs. Havana mabasa avasi, madrugs haisiyo solution yeupenyu. Saka tinokurudzira kuti kana munhu aine zvinomunetsa ngatsvange advice kune vamwe kuti achengete chigumbu mumwoyo.
saka madrugs zvikudza kuti vana zvinodhaka zvese dai mutembo vapindira vabata vese vanotengesa zvinodhaka. upa nhau iyi tiunzwa kuti anzi nhau yemapiritsi kuti angaita tiunzwa kuti vamwe vari kuti vakawana zvinovanetsa vari kunwa mapiritsi. Iyo mapiritsi achina hafanira kungowanikwa kana vanotengesa murodhi. uyu tiunzwa vamwe vari kutaura kuti anzi akaita ndikati kabatwa neutachiwana handisi kuda zvakuzomwa mapiritsi ndozviuraya. Saka tikukurudzira kuti kana munhu ukanzi wabata nechirwere unoda counseling kuti munhu auziwe kuti kana ukaita chirwere mapiritsi ariko ingava makurarama makore akawanda. Aita basa.